Former Mount Pleasant legislator Advocate Fadzai Maire vachizouya manje vakanyatsokusvota vakanyatsobohwa Nick Mangwana. Noda kuti aiwa Nick Mangwana mukomana uyo achatopedzera atokunzi aiwa uyu ndiye murevi wenhema manje. Noda kuti abva amutsvagira solid evidence yaakataura atira masviko kuti aiwa preparations for the this coming Sabc summit ava ready. Saka mira mashoko iwayo nenhoima villas ari kunzi pane mavillas ari kuonekwa asina maroofs. 48 hours summit isati yatanga. Ndibva subscribe like what on the bell icon. Panapa maerano achimubvunza chiti dear Nick Mangwana, are the luxury villas ready for vaenzi vedu? We need new leaders. Anobva posta mapictures akaona kuti musi wa26 May pakanyobuditswa nhau dzainzi a team of 500 experts from Switzerland is expected in the country to finish constructing 18 state of art villas in Mount Hampend that will accommodate high level delegates. Sapana patobva taona in another post yangeva another day anoya achiposta mashoko ekuti the government is going all out to develop the infrastructure required to successfully hold the regional Indaba. Ndobva pazaspanzi and it will be completed by June 30. June 30 ndopa vaiti aiwa mari vakabhadhara millions ndopa chaita completion yemavillas awa, but tikuna to date nezuro musi wa15 takabva taona kuti aiwa pane mamwe mavillas akatoonekwa asina maroofs. Atakaona kuti aiwa mari iri kunzi yakatobuda mamillions achinzi pana kukomana vekuswitzerland kana kuti pane maexperts aifanira kupedzisa kana kuvaka ipapo, but tikuona kuti mavillas anoonekwa asina maroofs. Mbotodza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anenge achitaurwa nevakomana pasocial media nezvinhu zvinenge zvichiitika paground. That's why Maire achizoti we need new leaders. Pinda comment section yedu kusaka no subscribe or like and turn on the bell icon.